Nyaya yangu yandinayo ndeyekuti ndine mwana wangu akadonha mumango, asi chokutanga achiti adonha mumango akatanga kurota ari mumba. Arota ari mumba masikati ndokubva abuda akabva aenda mumango. Mwana wenyu watiri kukurukura nezvaye kutaura kuno ari pasi unyoro huno. Kutaura kuno ari pasi unyoro huno. Saka avigwa kudaro. Anonzani? Ainzi Krebi Brian Chizanga. Krebi Brian Chizanga. Uye tiri mumusha wokwani yezvinezvi? Iye zvino mumusha wokwaMukaukirwa. Sabhuku ndiani kunoko? Ndiye Sabhuku Mukaukirwa. Chizanga isenemu. Ifemiri yose. Ifemiri yose. Imi ndimi baba vemuchakabva? Ndini baba vemuchakabva. Tine urombo nedambudziko ramakasangana riri kurasikirwa nemwana. Manga muri kurondedzera kuti mwana akashaya adonha mumango, mama akupfuurira mberi muchitsanangura kuti zvakafamba sei nhoroondo yacho yese. Saka arota achidonha mumango akaona kuti handisi mumango ndiri mumba, ndopaakabuda achienda kwaaienda ikoko akabva asvikodonha mumango chaiwo akatozodonha panguva ipi imwe chete iyoyo. Asi ambotanga azvirota akarara mumba? Azvirota ari mumba. Yanga iri nguva iya akarota? Yanga iri 3 o'clock dzamasikati. Masikati chaiwo? Ndopakarota ari mumba akabva aenda mumango, kwakusvikokwira mumango wacho ndokubva adonha. Adonha kudaro ndokubva azonhongwa nemukoma wake. Anhongwa nemukoma wake ndokuya akatakurwa, inini ndatumirwa kumwana kunzi mwana adonha mumango. Ndichisangana naye chokutanga akataura akati, baba inini musandiendese kuchipatara, inini ndiri kuti ndarohwa. Ndikati warohwa nei? Zvainzi ndisi kuzinyatsoziva kuti chandirova chii, asi ndarohwa, musandiendese kuchipatara, ndinoda vabatsire vanouya kondibatsira. Ini ndakati hazvigoneke mwanangu kuti ndikuchengete penguva yakati maawa akati wandei usati waenda kuchipatara. Vanhu vanoti waregerera mwana. Murau unongoti kana mwana adonha chero paitika accident munhu anofanira kuenda kupi? Kuchipatara. Saka ndakafona mota ikauya ikatakura munhu akaenda kuchipatara. Aenda kuchipatara, inini ndakasara ndichitsvaga mari yekuti ndigone kunomuona kuti afamba sei. Mari yandakatumira iyoyoyo zvakare kuchipatara ikoko yakabva yatorwa x-ray. Mutsipa wake wakaonekwa wakatyoka mutsipa. Aonekwa akatyoka mutsipa ndokunzi izvo nemadhokta, isusu tiri kuda kuti titore imwe x-ray yekuti atyoka makumbo here, chii chaitika maoko ake. Ndakati inini handichagona kuuya ndikuti ndikuone, ndaakuchitsvaga imwe mari zvakare yekuti ndiuye ikoko. Saka vakoma vake vanga vari ikoko vachimuona, asi vachitaura nawo imwe chete yekuti kunodiwa mari. Saka inini akazoparara ndisati ndasvika kupi? Ikoko nenhau yekuti ndaitsvaga mari. Ndozovanzi mwana wenyu aparara. Tine urombo. Pakaitika mazuva mangani kubva paakadonha nepaakazoshaya? Pakaita 3 days, kubva chitatu, china, chishanu achibva aparara. Ndokubva azoradzwa iri Saturday yacho. Saka Saturday yacho aradzwa kudaro, ndo pandakauya ndarumwa nenyoka. Mahuro ndichitandara kudaro, ndo pandakazorumwa nenyoka. Ndarumwa nenyoka kudaro, anga aripo padhuze, akatora chimuti akarova nyoka iyi, aiuraya, ndokubva aidimbura musoro kwawo, mutumbi kwawo. Ndokubva ati ndakuenda kumba ndozodzoka ndoipisa mangwana nyoka iyi. Achisvika kumba akasvikowana nyoka iyoyo iri kumba zvakare pamba pano pamusuo, ndobva anosvikorova nyoka ipi iyoyo zvakare. Nyoka iyi kana muchiti iyoyo kunoku tichiziva kuti yanga yatemwa musoro ukaendawo, dumbu rikaendawo, muri kuti inyoka imwe chete sei? Inyoka imwe chete nekuti yanga iri norudzi rumwe chete neyauraya kupi kuno, uyezve kuno yanga iripo, yanga isati yapiswa, yakazopiswa kwakuseni. Iyoyo akazopisawo kwakuseni. Dzakafanana saizi, kuremu, kara, zvese ruvara. Yanga ine padumbu pachena, musana wenu wese weblack. Imimi yakasvika pamuri ikakuitai sei? Yakasvika pandiri yabva yandiruma, ndikati yakakwenya, ndakanzwa kukwenya. Ndikati inini chii chandikwenya ndichivhunduka. Saka pandakavhunduka ndobati kuti nyoka ini, vanhu vanga vakamira vose. Nyoka. Ndipo vakatora zvokuti kwakuirova nyoka iya. Ndonzi mairova zvenyu
kana iri yemashiripiti inogona kutoenda hamuziiona mangwana chidimurai musoro ndopayakadimurwa musoro kwawo mutumbi kwawo. Mashoko yakatotaurika ipapo kuti kana ari yemashiripiti akatotaurika ipapo. Saka zvadaro ndokubva ndasungwa gumbo kunzi izvozvizvi musati makwenyewa chete matorumwa ndokuruma kwenyoka ikoko. Inini ndakasati ndarumwa nenyoka uye ndisati ndaziva kuti inorwadza sei marumiro acho. Sapanguva iyoyo papasina kurwadziwa pakangotora kuita chiveve. Saka chiveve chechi ndo chakachakutozvimbisa futi chigumbo rakutotanga kuenda richizvimba gumbo riyai. Saka rakasungwa kuno kuti uturu usakwidze. Atoita kuti uturu usakwidze rirambe rakagumira papi. Saka iyeyo ndiye akandibatsira kuti uturu ihwo uperere papi ipapo. Kusvika kuseni gumbo rishuwa rakabva rangosera harina kuzoenderera mberi. Achishandisa mushonga waaizivawo. Munhu anotozivawo mishonga. Anotozivawo mishonga achiti dai kuri kuchera ndaita zvokuchera zvine imimi manje munonamata kuti tikutemererei hazviite chiregai nditorabva atorowo zvaanoziva zvisiri zvokutemerera ndobva angosora papi ipapo abva ati zvapera. Asi pane pamakazosvika pakunzwa kurwadziwawo zvekare? Ipapo hapana pandakanzwa kurwadzwa. Kubva ipapo ndakangonzwa chiveve chete zvokuti rakarara rine chiveve richinzwa kutanira. Saka iye paakandigadzira akatoti zvatopera kana kuzvimba harichadii futi raakutongosvika kuserera rakadai. Nazvino hapana hamuna kuzomborwadziwa kubva musoro? Kuzomborwadziwa. Tidzokere panyaya yekuti imi mwana akambotaura nemi mota inomutakura isati yauya kuti musandiendese kuchipatara. Kunze kwokuti musandiendese kuchipatara achitaura hope dzaakanga zenge amborota, pane zvimwe here zvaakataura zviri kubatana nehope idzodzo zvinoedza kunosvika kunyaya yerufu? Zvaakaedza kutaura zvimwe akazotaurira kuna vaningina vake ndo vanga vari kuchipatara. Ndo zvaakazotaura zvimwe zvacho inini ndanga ndisipo. Iye akangotaura kuti musandiendese kuchipatara. Ndiri pakati pokumuti aiwa kuchipatara unofana kudii? Unofana kuenda. Kana pane zvimwe zvinodiwa inini ndakutoenda kurubatsiro kuno vanobatsira. Vanotibatsira asi iwe kuchidii futi? Uchirapwa. Akati chii kuvaningina vake? Iye zvaakataura kuvaningina vake akataura mazita evanhu aitaurwa nemovha. Ari mazita. Kufa kwandaita ndino mafesi andiri kuona. Mafesi andiri kuona akamira so ningina. Amazita akataurwa baba Chisanga. Pane vanhu vamunoziva here pamazita akadurwa? Pamazita akadurwa pano vamwe vandinoziva. Izvino hatisi kutaura hedu kuti ndevapi sezvo iri nyaya ichiri kushandwa uye iri munyika yerima. Ratisiri kunzwisisa. Muchinzwawo mashoko iwaya nemazwi achitaurwa, imimi semubereki arasikirwa nemwana zvakakubatai zvakadii semuri? Ini zvakandibata pakuti mupfungwa mangu makati hongu mufa ataura, asi inini ndikati nditi kuno munhu zvakati zvokunzwa mufa. Inini ndinoenda kumunhu kunonamata. Ndinoda kuti ndichinzwa ndichifamba ndinzwe kuti izvo zvakamira sei, ndifambe ndiine umbo chaiwo wakakwana wandinonzwa inini pachezvangu. Mufa ataura, achitaura vaningina vake, hatigone kurwisana nemunhu kana kupopotana nemunhu panhau dzipi. Ndinofanira kuti ndichizvitsvaka. Saka ndakatangana nhasi ndichiri kufamba kutsvaka nokuti zvichiri hazvisati zvanyanya ane mazuva ekuchema kutorwadza. Kuti chitarisa kazhinji pari kuitika mashiripiti akafanana naiwaya, pane rimwe dambudziko ramakasangana naro kubva pakutora mwanakomana kubva kuchipatara cheBhindura kusvika azosvika pakuvigwa, zvamungati aya mashura hazvifanira kunge zvichifamba nenzira iyoyi kana munhu achinge ashaya? Zvandakasangana nazvo zvinokahadzika zvakandikahadza izvozvo zvekurumwa nenyoka. Chikahadzo chimwe chekutanga kuti inini ndabva kuradza mwana ndokubva ndarumwa nyoka iyoyo yobva yaenda zvakare kunogara muimba yemwana wangu namba 2 kuda kuti irume kana yaida kuruma zvakare. Pane chinhambwe chakadii kubva pano patiri pakaitikira nyaya yekurumwa yekutanga nekunogara mwanakomana wenyu wenamba 2? Kana tichiverenga apa panogona kuita 2 kilometers kubva panapa kusvika musoro. Alright, 2 kilometers. Ndiri kutaura namukomana Noah. Zita renyu rizere rinonzi Noah ni? Noah Chisanga.
chatiri kuita hurukuro nababa venyu vachitaura nenyaya yekurasikirwa nemuning'ina akashaya, muning'ina wandakasira, muning'ina wamakasira, uyezve pachizonzi pakazouya nyaya yenyoka, tinoti nematambudziko nekurasikirwa nemuning'ina. aiwa akaoneka. Panozouya nyaya yekuti baba vakazorumwa nenyoka, mamuripo pazvakaitika? Sure. Zvakafamba sei nemaonero amakaita nemanzwisiro amunoita? Musi wataviga muning'ina wangu, tabva kunoviga muning'ina wangu, tauya pamba panapa amanheru tichitandara tiri pavhuranda, pakauya nyoka. Nyoka iyoyo mva yasvika mva yaruma, saka iyo vakati ndine kanhu kandanzwa kandikwenya, saka ndonguva yakamva taiswa pachivhenekwa mbavhanekwa iri nyoka. Saka nyoka iyoyo tobva taiuraya, tobva taidambura musoro. Zvaita seizvozvo tatandara tisati ndaenda kumba kwangu, tatambotandara ndondazokwidza kumba kwangu. Ndichingosvika kumba ndakunopinda mumba pamusuwo, nyoka yandakauraya kunoko iyeye ndiyo yandakaona iriko futi kumba, semu neyandakandauraya kunoko. Makara yacho zvese nezera ndo zvakaitika. Kakechi 2 makapindwa nepfungwa dzekuti chii pamakazorova nyoka yakafanana neyamakanga marova nyoka imwe cheteyo kumba kwenyu, makapindwa nepfungwa dzekuti chiende? Waivozikwa ndii? Anga manheru usiku, hana yangu yakarova, ndakati ndoegera kuirova here, manje ndakayaregera futi pamwe ichandirumawo futi. Ipapo yanga yakamira here kuti yaifamba? Yanga yakaita yanga yakangozvimonera ipapo iri pamusuwo ipapo. Saka ndada kutopinda musuwo ndipandakaiona ndandaiurova, ndobva ndatoisiya iri papi, iri papo ndangoitsitsa nedombo, tichida kunatsoiona kuti kusindoiona futi iripo here papo. Saka ndakandichimuka ndobva ndaiona iripo, handina kuibvisa. Ndakati ganditange ndasvika futi kupi kunoko, sezvo kumba uko ndandaenda ndichiti hakungarare kwega, sezvo mbavha dziri kuita sei dziri kungopaza-paza. Gandichidzoka ndinovaudza kuti nyoka yatauraya kunoko ndo imwe chete yandauraya futi kupi kumba. Ndakaisa yakadaro, chisva kunoko ndakavataurira, ndakakwidza nemadzimai angu taona iripo nyoka iyoyo. Ndakaratidza ndakati iyi nemaning'ina wangu wavo, ndakaratidza ndakati ndo nyoka ipi yandauraya, mvaona iri imwe chete. Saka ndakazongoipisawo chikamu darikawo chikadaro. Saka nanhasi muri kunzwa sei? Mashayikirwa nemuning'ina, maona nyoka dzakafanana padistance ye2 kilometers. Ndikutotya katogamba pacho kuti kana anytime ndoona kungorumwa futi nenyoka yaya, kana kungofawo futi sezvakaita muning'ina wangu, sezvo matambudziko yacho haasi kutiperera, zvingoramba zvichingosusukidza. Saka ipapo tirikungogara tichingoto pamwe kutaura kwandiri kuita kunoko munoona kungonzonzi ndafa futi. Saka dambudziko iroro zvakatiremera nanhasi. Zvichizvo hati muri kupfuurira mberi nekutaura zvikadzo zvimwe zvakandikadza ndezvokuti izvi zvaitika izvi, pane zvimwe zvikadzo zvakamboitika pamusoro paizvozvo zvakare. Zvikadzo zvakaitika ndezvokuti ndine mwana musikana akaenda mumvura achida kunoteka mvura yemahumbwe, nekuti paaitambira aitamba panga pane magaba. Saka isu pakutsvaga kwatikaita takamuona mumvura ndokubva aparara. Makatomwana ato pamusoro pomvura. Anga akura zvakadii? Anga ane 6 years. Ichine matambudziko akashaya ari mudiki. Ari ega zvake? Ari ndiye mwana musikana anga aripo. Pavakomana vese ndino vakomana 6. Tine urombo. Zvakaitika rini kana mucharangarira? Kana ndichangarangarira 2008 ne? 2008. Muri kupfuurira mberi nekutaura zvikadziko zvamuri kusangana nazvo. Zvikadzo zvakandisangana nazvo ndezvekuti mukati mokunge ndichinamata tinonzwa nhoroondo yakawanda inenge ichitaurwa kunzi zviri kuitika izvi zvine chikonzero. Saka nanhasi ndiri kungonetseka mupfungwa kuti zvimwe zvikonzero pamagumo asa hasati zvandiperera kuti ndinyatsozvinzwisisa pazvakabva,
nokuti baba vakafa nedoro, kuwanikwa vakafa vari parodi. Vafa nedoro vakaenda kunotaswa postmortem. Ndokubva zvanzi izvo idoro. Taakufamba zvakare mukati mekuzvitsvaga zvikachinzi hongu idoro, asi imhepo dzaisirwa kunzi mwana adi munhu baba venyu vadi vanzi vaparara kudoro. Nhasi uno uyu mwana aparara kumvura zvakare, imhepo dzaita kuti zvinzi uwanikwe pokunongedza kuti mwana aparara kupi? Kumvura. Nhasi uno zvaitika zvakare zviri kunzi imhepo dzokuti munhu aunongedzwa kunzi afira pai? Adonhera mumango. Saka zvigadzo zvacho zvese izvozvo izvi neniwo ndiri kutarisira kuti ndiri kungoti pamwe neniwo zvichasvika kuti ndinogona kuzongowanikwa nemhuri dzangu ndakangofa nedzimwewo nzira dzine tsaona ini ndisinganzwisisi kuti ndafa sei. Takatarisana panyaya yekubva pakatanga 2008 kana kuti pakashaya baba chaipo. Nyaya haina payakambonyatsofambirwa here zvekuti pawanikwe zambuko zvokuti dai zvakafambirwa kubva pana baba, pamwe mwanasikana angadai akararama, pamwe mwanakomana wenyu namba 2 mwanakomana wenyu angadai akararama zvakare? Hapana pazvikanyatsofamba. Kufamba ndiko kuti taiti tiri pakunamata, tinenge tichinzwa kutaura sokutaura kwandaita kuti tainzwa kunzi zviri kuitika izvi mungati tsaona chete, asi zvine mhepo dziripo. Saka kundiso ndoyataakutsvaga izvozvi zvichienda mberi kuti izvi kwazvagumira pazvaitika apa, dai Mwari vaita kuti izvo zvive zvokudi zvokuguma, zvisaitike zvakare nokuti Mwari ndo vakatisika. Ichokwadi ichocho. Saka ndivo vanotipedzera nezvedu. Saka pakatanga kutsanangurwa nyaya yechinzi imhepo iri kuda kuti muone sekunge hwawa kana kuti kumvura, hapana kuuyiswa here nyaya yekundiso iyi mukunamata kwenyu wene? Pamwe pacho vaiuya vachiisa kundiso pano pamusha, asi tinotarisira kuti kana zviri zvedzinza zvinonetsera kuti kana zviri zvedzinza mutore pamba pake kuti yaunzwe zviri pano zvinogona kunetsa, nokuti munhu anenge achiti aine kumba kwangu ndigere zvakanaka, mumwe achitiwo ndigere zvakanaka. Saka ndaingozvifambawo ndichitiwo ndiri pano ndichizvitirawo munamato ndichifambawo nemhuri yangu. Saka nanhasi ndichiri kufamba neizvo kufamba kwandikuita ndafamba nemhuri yangu nhasi. Mukomana akashaya uyu, tikada kunotarisa nyaya yekunzi akanga akatyoka kuseri kwegotsuko, pane here zvimwe zvinoratidza kuti pakudonha kwake pane zvakawanda zvakakanganisika futi kunze kwemusoro? Kunze kwemusoro inini kufunga kwandiri kuita zvisiri zvokuti ndakazviona pamushini, kuti mushini hauna kuzotitaura kupedzesa, asi ndinoti kumakumbo akatyoka, musana wake kune mutsipa wakatyoka nemusana wakatyoka, nokuti haaigona hapana pawaibata pakuti unonyatsonzwa kuti munhu uyu akasimba, ukamubata anongoti gojo sejira ragadzikwa pasi. Saka ndaingoona kuti munhu anga akwara, handaigona futi kuti nditi 2-3 hours ndakamuchengeta. Chikuriro chenyu imi baba ndoke kutanga here munhu kudonha mumengo? Chikuriro changu iyeni ndakambodonha mumango. Asi makasvika here pakuti bwada sezvakaita mwanakomana wenyu? Ndakangominyuka ruoko urwu rwakaiswa purasita rwobva rwapora. Ndakambodonha mukute rwakangozvimba chete ndisati ndaenda kuchipatara, rwanga ndakutoti aiwa haikona ndiri raiti, asi ndakatodonha zvakasimba mukute pano makangararwa. Zvino ipapo pajecha hapana ari kukangararwa pajecha ipitisendi, hapana matombo, asi munhu wochikoka pa 4 meters paakadonha padhuze nepasi ka 4 meters paakadonha, zvoti dai tanga tiri kutanga ari mupuranga kumusoro taita adonha kubva kure. Saka achikoka miri wese. Saka anga ari padhuze pa 4 meters. Imi makadonha, kune vamwe futi vamunoziva vakadonha munharaunda vachiri kurarama? Vachiri varipo, vamwe vaitoiswa mapurasita achitogamira achibamba nezvokuchipatara. Aya mashura kaya? Aya mashura, inini ndiri kuti mashura nokuti pandinoti mashura ndiri kutaura ndichiti mwana wangu kubva kwaakaita kudai akataura asati akwidza kumusoro. Pamwe ndingadai ndakamoti inini chimbomira timbofamba, asi nenhau kuti akangomuka akaenda, ndikati ari kuenda kutandara kuna hama dzake kwakoma vake uko,
ozonditaura iye atodi adona kuti ndatomborota ndichidona apa ndazodona ndamumangu saka ndiri kuti izvozvo chishamiso nenyoka imwe chete nenyoka imwe chete ichibva yati paari kubva kuradzwa ndobva ndarumwa yobva yaenda futi kumukoma wake yobva yanourayiwa yakumukoma wake yanga isina kuruma zvake uko asi yanga yakatogarira pamusoro. Panguva yekucherwa kweimba yake kana kufamba kubva kubhindura kusvika kunoku hapana zvimwe zvikadziko zvamakasangana nazvo pakucherwa kweguva rake? Pakucherwa kweguva rake hapana zvakasangana nazvo. Kana mumugwagwa chaimo? Kana mumugwagwa pakufamba. Nokuti vamwe vanowanzotika kana munhu akafa neshungu asina kufa zvine tsarukano zvenguva yaMwari panowanzoitikawo zvimwe zvinhu. Ndo zvandandiri kungoedza kubvunza mubvunzo yokuti kusvika pakuvigwa hapana here zvakazongotanga panyoka ipapa atovigwa ndo pakazotanga mashiripiti. Pamwe pese pakutakurwa kwake hapana zvatsaona dzatakaona. Kusvikira avigwa ndo patakazoona tsaona, abva kuvigwa taakuona tsaona yenyoka iyo. Vamwe vanotiwo kana munhu achinge avigwa munhu anozopedzisira munombomuka muchinopota muchinoona paguva pake paakavigwa kuti aiwa zvinhu zvapana chakakanganisika. Kwakamirawo sei kwaakavigwa muno? Tasvika kuguwa kuseni takasvika vamwe maonero avakaita vakati apo pafukurwa apo, vamwe vakati apo pano mwena apo hapana kunge pakanzwisisika. Asi atezvara wangu anga aripo achiti inini ndindakapedzisirwa kubva pano. Maitiro avakaita vapostori ndeyekuti zvinhu zvavo zvavakasiya vaita ndezvipi? Ndezvizvi handisi kuda kunyepa kuti pano zvakanganisika. Vamwe vanhu vese vakati zvataurwa nasekuru wake ava ndizvo hapana zvakanganisika, nokuti vaitaura vachiti ndini ndakapedzisira iye chokwadi ndo vakapedzisira. Kubva ipapo sekuru wake vari tezvara vavo. Aiwa, tinotenda nekukurukura nesu pano paSly Media TV. Tinotenda nekukurukura nesu pano paSly Media TV muri munguva zvekare yekuchema. Mune mamwe mashoko here amungada kutaura kumhuri yeZimbabwe maererano nemarwadzo amasangana nawo zvikuru sei kushaya kwemwanakomana wenyu iyeyo? Zvandingataure kumhuri yeZimbabwe ndezvekuti padambudziko randavasanganidzana naro idambudziko riri kurema mupfungwa mangu pari manjiso. Saka dambudziko riri kundiremera mupfungwa mangu riri kufunda kuti ndiri kutsvaga kuti chii. Uyezve ndingati kuno vana vese veZimbabwe kana tichigara ngatiraramei tichifunda mararamiro akanaka kuti tinorarama sei uye tisabate zvakakura mukati memhuri. Ngatarisire kuchikama, kune vechikama, nokuti inini ndinofunga kuti vechikama ndakambotama ini nenhau dzipi idzodzo. Pakashaya mwana musikana? Pakashaya mwana musikana ndakatombotama ndakaenda kunogara kuDarwen pasuku. Ndaida kutoyambuka kuMozambique. Chikonzero chenhau idzodzi dzokuti iyeni ndikarwara kuti ndizonamata kuenda kuMasowe. Inhau yekurwara zvakare ndaora gumbo iri. Kungobva pasi? Kungobva pasi, kuora chaiko, kukuora kusarara bundo. Vechipatara vachiti toda kudimbura gumbo rako. Vaiti tiri kuone iyo kuchipatara? Vachiti toda kuti tirape, hapana chatiri kuona. Toda kuti tirape ronda, toda kudimbura. Havana kana kuti ikenza gomarara? Vakati hapana, mushini wedu hapana chatiri kuona. Tiri kuti isu toda kudimbura gumbo. Takadimbura gumbo torara pachironda nokuti uku chironda ichi hachicharapika. Saka mweya wanga wataura futi kudaro kuti muchadimburwa gumbo, mozodimburwa ruchipiri, mozoparara. Samakazopona sei baba? Ndakazopona kuMasowe zvakare. Ndakangopiwawo munamato iyoyo wemafuta ehwai, chinzi mafuta ehwai andairisa ezorai. Ndichizora mafuta ehwai iwayo kusvika raoma. Vekuchipatara vakazoona raoma. Vakati chii baba munyaya muri kutaura? Nanhasi gumbo iri muri kuona gumbo iri. Gumbo iri rikaoma apa panotetange pane chimuti apa. Gumbo irori rakaora kusvika muno mukuora kusara bondo.
Zvakaitika kwenguva yakareba zvakadizvo. Zvakaitika Mune urwerewo. Neurwerewo ndakaita 3 months. Nyama yakambosara bondo dzakatanga kudzokedzana. Kudzokera kusvika nanhasi muri kundoona kufamba izvozvi ndinofamba asi ipapa chete panoratidza kana mukati macho imo motodzimba kuratidza kuti mune chirwere chiri kutorwadza. Chimwe chishamiso chamakasangana nacho muupenyu. Ndakasangana nacho muupenyu kuti zvakaita kuti mutamewo. Ndakatotama simende yamuri kuona iri apo iyo simende iyi pamba pandakanga ndakavaka ndakaparadza kuti zviri nani nditotama ndiende kuMozambique. Ndakatama ndakanogara ndaakudharwe nekuda pasi uku. Ndagara ikoko pamakore mairi ndaakudzorwa futi nemweya pakunamata ikoko nzi aiwa muroya atizwe dzokerai. Ndobva ndadzoka kuno kuburikidza nemweya. Ndadzorwa kuno ndasvika pana pamwe kuburikidza nemweya uyoyo wandikandapa kuti agara akati amondipa mombe. Ndokubva ndamupa mombe. Ndokubva ndadzokera pano iyo wabva aenda kwakaenda. Saka idambudziko ndotova nematambudziko akawanda ari mandiri. Idambudziko rakafanana neripi iyo urwere uwoyo wayo kaviri. Wegumbo ero. Wemakumbo iwo. Pagumbo rimwe chete kana gumbo rimwe chete iwaya achipesana rauya uku kusvikira ndanamata. Zvozoita rwechipiri ndobva ndatama ndaona kuti ndakambonamata nenyaya iyi. Zvino nhasi zvadzokerera rekidzai ndichichava. Ndobva ndatama. Saka idambudziko ragara riri mandiri iroro. Tikudzidza zvimwe zviviri futi. Pane dambudziko renyoka rakaitika kaviri. Iyezve takunzwa kuti futi makamboita dambudziko remakumbo. Rotozikanwa raini rese kuti izvozvi kutaura kwatiri kuita raini rese rinozidzira kuti murume uyu kurarama kwake kungoshinga kuti muna Mwari varipo. Mune zviri kuvhima neupenyu hwenyu kubva kwenguva yakareba. Pamwe muri kutopotswa kuzosvika kuvana. Masowe ipapa kuti azoparara mukomana ndakanga ndapiwa kunzi izvo iwewe ndiri kufanira kuparara munamato uyu enda unorara uchangoerekana wangooma. Vari kuti tamutadza. Zvino zvavari kuti tamutadza regerai tingoti isusu angooma usiku. Kana aoma dambudziko riri kumadzimai vake hatisi kuda kuti vaite basa remweya pano. Asi vachabvunzwa mangwana kunzi munhu aoma mumba aoma sei mimi kuwe kana angonzi wafa asina kurwara. Muri munzwi wemweya. Imi muri munzwi wemweya matadza kudii kuzvidai. Nhasi madzimai ikoko kutaura kune nhau dziri kutaurwa nevanhu dzekunzi aiwa pakuvoitwa zvinhu zvese izvi pano zvinonongedzwa kunzi izvo mwana akaenda mvura kuti waone kuprofita. Vamwewa apa zvezvipa kune vanhu vemunyika here kana kuti vanotaura mashoko ewayo? Vemunyika nevedzinza vanenge vachitaura mashoko akafanana neapi. Semari mweziro ndakafonerwa inini ndisina kupa nhamba. Ndakufonerwa kunzi imimi uya titaurirei. Asi mataurwa aine ainzi vamwe vari kuti izvo nyoka yakabhamukirawo ndo yakadi varumwa nezvinhu zvavo yabhamukirawo nyoka ndo yavaruma ndo yanga ichida kuruma futi mwana wacho. Amai vari kuita basa rakadiko rinobva razosvika pakuti rinzima akaromba kana kuti muri kuromba kana vanobatsira zvimwe zvavari kubatsira zvine nhoroondo zvimwe zvacho munomu vakaunza tsika mutanda kaviri kese vane dambudziko romuno muvhireji. Makauya natsika mutanda vangani vaviri. Vauya natsika mutanda vaviri amai vaifungidzirwa kunzi urombo kana kuti vane gora vanoprofita negora. Saka tsika mutanda akauya akapopora akati inini ndauya kuzobvisa zvinhu zvamuno. Amai ava vanoprofita vamwe vanhu vakuti muno zvakati vamwe vachivati kuromba vamwe vachivati zvinondati amai ava vakachena vari kuita basa raMwari zvamuri kurambira zvamunoprofitwa naamai ava nhasi ndauya kuzvitsigira kuzozvibvisa. Ndauya kuzvibvisa nhasi
vari kurambira zvinhu zvavo ndaya kuzvidini asi kuzozvibvisa kuzozvibvisa. Saka Tsikamutanda akatadza kuzoti apedze basa rake nokuti vamwe vakatiza murai, aida kuvanhu vese kuti asiye apedza chi basa rake, saka akatadza kupedza basa vamwe vakatiza. Saka nanhasi izvozvi zvatiri kutaura zvanditambudza pana asi zvokuti ndini chete nevari mumabasa vese vari kutsvaga kuti chii chatambudza mumusha. madzukuru panyaya yaTsikamutanda. Tsikamutanda aida kubvisa zvinhu zvaadzimai venyu here imimi aida kana kuti kubvisa zvinhu zvevillage? Saka isusu inini ndine ndakazoti madzimai isusu pana Tsikamutanda hongu tinonamata hatipinde mun'anga, nhasi hatipindei kuti nyika izive kuti isusu hatina kudii, hatina kuromba. Saka Tsikamutanda chokwadi takapinda akataura kuti pabonde pangu musapinda. Wachireva imimi musapinde. Ndobva tabuda panze zvikachinzi vaombererei maoko. Hapana. Vari kutoda kutoti vamwe muchenurwe, asi imimi muchivarambira nhasi tauya isusu tinopedza zvese. Saka ipapo panyaya yake yekuti aipedza zvese pane kuti vamwe vakabvakatiza. Ndofunga vanga vakatizawo vaye nezvimwe zvavo zvavaitya zvinotorwa nhau yakaitika. Ati saka imi munonzwa sei kana muchitaurwa mashoko iwayo ekunzi amai vanoprofita nekuda kwekuti makaromba idzi inyoka dzenyu, zvinokurwadzaiwo zvakadii? Ipapa zvinondirwadza, marwadziro azvinondiita ndoandiri kutaura kuti zvakare tiri panyarazi pachaungana vanhu vanonzwa denga, vanomutsananguro dzavo dzokuvapedze tsananguro dzavo kusvika pamagumo. Kana pane chakaipa chibuda, kana ndirini pamwe ndinoroteswa, pamwe ndosumudzwa usiku ndinogona kusumudzwa enda kuZambia ndisingazive ndichiti kurota, pamwe ozoneta ozona mangwana ukaneta iwe wafambiswa. Zvitaurwa kunzi aiwa baba munoshandiswa, baba makadai, baba munozviita izvi, ndezvamhingi. Tinoziva kuti n'anga haizvirape, asi panozvomboitika here nguva imwe yekuti tsananguro idzi mukati memhuri tisati taenda kana kuZambara kana kuti kupi kana kuti kuSowe, zvinombobuda kuti baba tiri kuona kuti panopamba zvichitotaurwa naadzimai venyu nemadzimai? Kakawanda. Hapana chinouya chinoitika musina kuchinzwa? Hapana chinouya. Idzo dzitsananguro idzodzi dzaitaurwa kumasoro kunzi pari kuda kuti mumwe arasike njere, pari kuda kufiwa zvisina tsananguro, zvichiitwa munamato. Uyezve zvinonzi zvamataura zvekuti n'anga haizvirape, izvozvo ndizvozvo kutiwo pane zvimwewo zvavanogona kuvapotsa zvichidiwo vamwe vanouyawo zvechokwadi vachiita, asi pokupedzesera nopakutanga ndopataakutarisira kuti tinoda kuti tione kuti kana zvaakuuya zviuye netsananguro, nokuti kufa kwomupostori kunofanira kuita tsananguro. Kufa kwomupostori kunofanira kuita tsananguro yechokwadi. Tinotenda kana pasina zvimwe zvama zviri pamwoyo penyu zvamunoda kutaura. Tiri kudzidza pahurukuro yatiri kuita nemi maererano nezvinhu zvatinosangana nazvo muupenyu. Pamwe pacho tinoitira kuti vanhu vakupedzisira kufananidzira kuti izvi ndo zviri kuitika pai muupenyu hwangu kana kuti mudzinza rekwedu. Tine urombo nekuti zvinhu zvamasangana nazvo zvinoratidza kuti mutori munhu akashinga, asi matambudziko masangana akawanda. Isusu weSLI Media tinongoti dai Mwari achikupai mubatsiri kuitira kuti pave nezambuko rinopa ruzhowa kumhuri yenyu kuti isarambe ichisangana nematambudziko akadai, kuti vana vakurewo vazotorwa nekuda kwaMwari vachembera vasiyewo vazukuru vavo. Ndoshuviro yedu yeSLI Media. Tiri kungotarisira kuti pahurukuro yataita izvi pane vamwe vachabudawo kubva kumativi mana sekutaura kwenyu muchipostori, vanoti aiwa ndanzwa hurukuro yemadzibaba mwedu watinonamata naye, regai tinomubatsira. Mati muzukuru wenyu mudiki akaita sei? Akachemwa pana. Zvaitawo sei ipapo? Muzukuru mudiki uya akachemewa tiripo pano takagara saizvozvo. Pakangaita kamutauro kadiki-diki nevamwe vakataura. Saka paita kamutauro kadiki-diki ambo yakabva ati ndaakaenda kupi? Kuchigayo. Amai vake vachiti ndaakaenda kumba kwa ndakumba kudzewo kumba. Ndizonzwa kunzi jeteni mudiki-diki iyeyo. Mwana womwana wenyu? Muzukuru. Jeteni ndakati ko mwana aita sei vari kunzi jeteni munhu abva anga vari pano manje apa. Vanhu vese vaungana naamai panapa vakutochema meya. Kuchicha ndomubata nditoona kuti mwana apararawo. Ndokubva ndatomhanya kuna ambo yake kwanga vaenda kuchigayo.
vakutodzoka ndobva vanzi aiwa vapfugama vanamata ndonzi aiwa mwana achiri mupenyu tora mashizha emuchakata unamate nawo ndobva vanamata navo vachiudzwa zvokuita ndokubva vamhanya kuuya naye kunomita ndobva atanga kuchema. Ndezvarini izvozvo? Mwedzi yatabva munani October inofana October muna October imo vakutotanga kuti mwana akutochema vese vanhu vanyarara zizizi mwana abva apiwa munamato akatonamatiwa nambo yake atoporawo zvake asi anga atomboenda zvokutoona kuti mwana adi afa muvhare maziso. Saka ndiri kuti dambudziko rangu ropanapa tataura hedu zvatataura asi pano tumwe tudiki tumwe twakayatwa zvakawanda zvakawanda. Baba wake vakange vaparara futi apo chirwere chekuti vanga vane chirwere chekuti chakavakabatwa cheTB asi ivo nenyaya yekuti isusu taifungira pakunwa zvandataura zvezvi kuti panoiswa urwere hunofanira kunongedzwa asi pano zvinenge zvichiitika. Saka naivo ndaiedza kudzidzisa kuti kunwa kwaka hakuna kunaka pamwe ndozvakonzeresa asi vakadzokera kumakuwa ndobva vazorapwa zvakapora zvazvo. Saka ndiri kuti pane matambudziko mamwe madiki anouya achidarika. Izvi zvandataura ndo zvakati kurei. Kwanhasirika itimirire panapa tendere manyora bhuku chairo ndoupenyu zvodai kwanga kuri kune vanonyora mabhuku nhasi ngani muri Aroni Chiundura moyo takutoseka zvedu nhamose rugara asi hei unoshayikudza kuti zvakadai zvinoitika pamunhu mumwe chete here hei aiwa maita basa. Saka tichienda mberi shungu yenyu ndeyekuti pave nemugano nekuti pane mumvuri werufu uri kuramba uchitenderera mumhuri wachizanga ndizvo. Saka chikumbiro chenyu ndechekuti kudii kumhuri yeZimbabwe kune vabatsiri, kune vanhu vakasiyana siyana vanobatsira, vamwe ndana madzibaba, vamwe in'anga, vamwe masvikiro, vamwe ndana papa vemaPentecostal church ava. Imimi rubatsiro rwamuri kuda nderwei kana pasina rubatsiro tobva tangoziva kuti hapana rubatsiro rwamuri kuda? Inini rubatsiro rwandiri kuda kumhuri yeZimbabwe ndinokumbira rubatsiro rwokuti kana kune vanokwanisa kuti vandipedzere dambudziko iri vari vabatsiri vemweya vanomapirwa vanenge vaita kuti vagone kundidzidzisa kundinyaradza kuti ndigone kuziva pari kubva nokubva vachinyaradza chinhu zviri kukonzeresa izvozvo zsobva zvanyaradzwa kureva kuti ndenge ndanyaradzwa. Kana ndisina kuwana vabatsiri vakafanana nevavo kureva kuti ndiri mudambudziko risingaperi nokuti nenewo ndichagara ndichitya kuti izvo handizive pandiri kusakura ndichazvitema nebadza zvinongedzwa kunzi ibadza hazvizive pangu ndichadonha nebhasikoro zvinongedzwa kunzi ibhasikoro. Saka ndenge ndoda vabatsiri. Ngatimbodzokera pane vakambotsanangura zvavakatsanangura havana kukwanisa here kuti vanokwanisa kupedza dambudziko iro? Vari kuti imhepo iyi vari kuti imhepo vachiti tiri kupedza dambudziko vanongouya vaisa munamato, vakauya vaisa munamato voti ndokushanda kwedu kwataita vakauya voisa munamato onzi ndokushanda kwataita svondo nesvondo kunobatwa tsananguro svondo nesvondo. Ndingovhunzawo sasahwira kuti hamufunge here kuti pamasvika iye zvinezvi pachimbobatwa minamato yechiga ichochichi masvika panguva yekuti munogona kuti munhu kana achiti anogona kubatsira zvake zvisinei kuti ndewe chechipi chero achinamata, hamusati masvika here pakuti takuda kubuda muchechi titsvaga vano tikutaura sasahwira? Ipapo ndinopati ichokwadi nokuti dambudziko kana takarisiya rakadaro isusu hatirambe kubatsira chatinongoramba nokuti nezvemushonga handizive mashandiro azvinodii. Kana ndakati ngavauye mushonga vachishanda kuti ndizoziva kuti zvavashanda izvi zvinogona kundipandukira mangwana here kana kuti zvinogona kuti handidi kuti mhuri dzinogona kuzoti iye uye akadai so nemushonga pamba pake ndiye watidii hatipedza. Saka ndinoda vabatsiri zvavo kana vari vedzimwe chechi nyaradza haina nyaya yekuti izvo inosarudza kuti kana vokwamarange kana vokwakuruga kana veUnited chero vachigona kutibatsira vanogona kusvika vatibatsire. Handiti
ndizvozvo chaizvo. Aiwa, ndiri kupanzwa. Takatarisana nekuti unyoro huno kana tichitaura kuti mufi asati aputika, kuchaitwa nyaradzo here? Mana munozvifambisa sei mukati mechinamato chenyu? Takatarisana nekuti kana munhu achinge aparara kunozomboitwa nyaradzo, zvakamirawo sei? Munhu kana achinge aparara kunoitwa nyaradzo nevapostori, taita mazuva rasvondo rechitatu rino. Saka svondo rino rechitatu tirikutarisira kuti musi wa7 unenge uri musi Saturday manheru, vapostori vachaungana pano nevabatsiri vanoda kubatsira kuziva kuti nyaradza vachaya kuti nyaradza. Saka izvozvo badzi tinongoti ndo mufambiro wechipostori masvondo matatu taakuita nyaradzo. Saka nyaradzo inenge ipopo kuti izvo vanouya kuti nyaradza kuti tizive nhoroondo yopazviri kubvira nepazvichaperera. Isusu ndo pataakuchibvunza chaizvo. Vese vanenge varipo vechikama vanenge varipo vanofanira kuuya vachinzwawo kuti zvinopera sei uye zvinodini, kuti zviri kutambudza ini hazvisi ndini chete, nevamwe vese zviri kutovatambudza. Chidzidzo chamaona panyaya yedambudziko ramuri kusangana naro baba achisanga ndeche? Chidzidzo chandaona ndechekuti ndadzidza kuti izvo kana tichirarama pakurarama kwatiri kuita nemhuri dzangu tose, idzo mhuri dzangu ngadzione kuti kana tichirarama tirarame tiri panzvimbo yekuti tifambe tiri pai pamwe chete kuitira mangwana. Vanoziva kuti dambudziko rataimbona tina baba vaimbodai. Saka ndinongotaura ndichiti vana kuenda kumasowe kwakanaka, uye kuenda munyika futi kana zvakundika zvokumasowe unonzi enda ugozodzoka nonge zvaoma. Ipapa tiripo pakuti kana zvaoma kusvika panyaradzo, vapostori tinotaura kuti vapostori makundika akakuti nyaradza, kuti zvino tichino dambudziko rokuti nyaradza yapera, asi tichiri kudi chete, tichiri kufamba nokuti nawo hatisati taiona. Asi kufamba kwedu kunenge kuchitaura chete kuti kukundika kufamba tingakundike nenyaya yekuti tiri pamwe, iye zvino kunenge inzara, hatina mari dzokufambisa, handisi pabasa. Asi kokunzi tibatsirwe tinogona kuzonzi endai Rushinga, endai kuChiweshe, Guruve, totadza kufamba nekuda kwezvikwanisiro. Asi ikoko kunenge kune mumwe anogona kunge achibatsira, asi achiti uyai kuno, otadza futi kudi kuuya kuno nekuti haanowo mari. Ine handinawo mari yekuti agone kuuya. Kuine vanhu kunzou vakasununguka zvavo kukubatsirai maringe nemari. Takanangana kuti yenyaradzo panoti pachadiwa, pachaungana vanhu pachadyiwa, uye muri kutaura zvokuti pamwe munogona kunge muchida kufamba. Pane nhamba here yamunogona kubatwa nayo nani zvake anenge achida kuita anenge achida kupawo rubatsiro rwake, zvisinei kuti achauya kunyaradzo here kana kuti asingagoni kuuya, asi ada kungobatsira, anzwa tsitsi nedambudziko ramuri kusangana naro mukati memhuri menyu, zvikuru sei nenyaya yekufirwa zvino uno nemwanakomana wenyu? Showadi rubatsiro ndirwo rwokuti tigone kuona mari dzokuti ndigone kufamba kusvika munzvimbo dzine vabatsiri. Nhamba dzenyu dzinoti makasununguka here kuti padze foni? Nhamba dzangu munodziziva nemusoro? Pane net 1 ndiyandoziva nemusoro. Taurai zvenyu. Net 1 inoti 00715549586. Munogona kutidzokorera zvakare? 00715549586 ndidzo nhamba dzangu. Tukaisa mkomana ava ari apo munenge nandivake munenge uko kumberi uko uraiti. Babi? I know.